Tinokuchingamidzai wateereri, tiri kusangana pakuverengwa kwebhuku The Great Controversy. Nhasi uno tiri pachapter 4 yakanzi The Waldenses, kana kuti rudzi rwechiwarudhenzi. Muchaona kuti mukati menguva yemadark ages, kana kuti mudima guru ratakadzidza pachapter 3 rakauya pamusoro penyika richitungamirirwa nechipapa, Mwari haana kubvumira kuti chiedza chezvokwadi chidzimwe zvachose. Saka muchaona kuti muzera rega rega kwakauye nezvapupu zvaMwari, that is wanhu waimirira nekutenda muna Kristu, uye kuti wakange wakasimba muzvokwadi yaMwari. Pakati pemarudzi aya pane rudzi rwainzi rudzi rwechiWaldenses, kana kuti maWaldenses. Saka muchaona kuti history yavo yakange ichidestroyiwa nemaRomans navana popes nemapapa. Saka hatina history yavo iri well documented, asi ndafara pano panzi history yavo yakanyorwa kudenga. Mwari anoiziya, uye kuti akange achiinyora kudenga kuti ipreserveke ikoko, unlike munyika kana kuti mupasi rino. Saka muchaona kuti hakuna sangano remakristu raive pasi peushe hweRoma raigona kusiyiwa richiita rusununguko kana kuti kunamata Mwari zvarwaida panguva iyi. Saka nekukasika ushe hwaana papa kana kuti hwemapontiffs hwakatekeshera mukutambudza vanhu vaiita zvinhu zvaida Mwari. Muchaona kuti munyika yeGreat Britain makange muine makristu akange abatirira chikristu kubva kumadzibaba avo. Ava vanodaidzwa kunzi manative kuBritain, kana kuti chaiwo chaiwo vaigara munzvimbo iyi. Wakange waine vhangeri rakachena ravakange vakatora kubva kumadzibaba, even kubva kusenchuri yekutanga nguva yemaapostles. Rome inonzwa kuti kuBritain kune vhangeri rakachena iri.